Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Holy 10 pays Lobola for Kimberley Richards. Tinongoti makorokoto kuna Holy 10 hoyo. Asi munongoziva mega guys, vazukuru vambuya neanda vanotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Varipo vafara asi varipo vamwe vari kungoramba vachiendererawo mberi sezvo munoziva kuti Holy 10 akambotuka wengi D. Saka vanhu vari kutaurawo neawo mapoint of view. Aripo mumwe munhu auya akati haisi music video here. Mumwe munhu akati Holy 10, mumwe munhu akati hanti Kimberley akatakura Muku junior here ndosaka akazviita izvi. Mumwe munhu akati that's my nigga Holy 10, I'm proud of you. Mumwe munhu akati ndozvatoda ka izvi Holy 10 kwete kuswera uchinyaudza uchitaura zvisina nebasa pa social media. Mumwe munhu akati makorokoto mujaya. Mumwe munhu akati I'm scared kani Muku ngoma ya Holy 10 nani na Kimberley. Mumwe munhu akati anga agara amitisa baranzi uyu getaway. Mumwe munhu atotsamwa zvake asina kufara nekuti Holy 10 aita se abisa mari yemaroro. Mumwe munhu akati in few moments you will hear Kim delivered a baby boy. Mumwe munhu akati it will end in tears mirai muone. Mumwe munhu akati well done. Mumwe munhu akati congratulations baba namai mujaya. Mumwe munhu akati ma big moves manyama. Mumwe munhu akati congratulations to Holy 10 and Kimberley. Mumwe munhu akati mujaya Holy 10 afunga kuenda kumuchato. Mumwe munhu akati which line was your favorite? Akauya akati yekutanga 302 ku N1. Akauya akati number 2 akati I'm scared kani Muku. Hanzi which one was your favorite? Mumwe munhu akati murudo. Mumwe munhu akati ndezverudo inhumbu yazongoti zviitike. Mumwe munhu akati maybe ndozvichaita kuti adzikame ameno tongotarisa. Mumwe munhu akati amhanyisa mwana uyu pafeya. Mumwe munhu akati azvipere mushe. Mumwe munhu akati ndaona taenjoya. Mumwe munhu akati so ndozvaari kuregerera kuuya kuPoland izvi. Mumwe munhu akati congratulations bro, jealous down asi Holy 0 kana wabvisa mombe yeumhandara wangu dzosera hako mombe iyoyo upe Shadhaya asvire. I'm sorry kuti ndidaro guys, but Shadhaya akadedzera kuti zviri nani mundipe mombe idzi dzeumhandara dzamuri kupa vakadzi venyu kati vasikana venyu ndizvisvirire zvangu. Mumwe munhu akati akauya akati zvichamira zvichamanifestwa. Mumwe munhu akati saka sisi vaya vachaita sei vekuzviita amai mujaya pasocial media. Mumwe munhu akati the same man who was asking out for thy mahere last week ndiye achata ndiye aroora indaba what's that. Mumwe munhu akati takatomirira Shadhaya kuti atiudze kuti zviri kufamba sei. Mumwe munhu akati mukadzi webenzi haana mufaro. Mumwe munhu akati at the same point vari kurambana chete mirai uone. Vamwe vanhu vari kudedzera kuti mucharambana chete. Mumwe munhu akati Summers Magona. Mumwe munhu akauya akati isu ana Thomas totenda taona. Mumwe munhu akati congratulations but unezimusoro iwe Holy 10. Mumwe munhu akauya akati both of them are still young, hope this will work out for them till last will cause murume weband otosunga dzisimbe. So guys, I don't know kuti munoti kudi asi nesu tinongoti congratulations to Holy 10 nekubisa mari yemaroro. Asi vanhu vazviramba, vamwe vanhu vadedzera kuti haiwa zvinongopera chete. Munongoziva mega vazukuru vambuya neanda vanotaura zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe varipo vafara vari kuti congratulations asi vamwe vari kudedzera kuti zvichapera ngazvipere mukadzi webenzi. Vari kutaura zvinhu zvakawanda. So please comment down below mutiudze kuti munoti kudi. Thank you so much for always supporting us on our channel. We are really grateful. Please guys, don't forget to like our videos. It means a lot kana mchilike ama videos edu. Tokutendai toziva kuti munoviewa ma videos edu. Thank you so much. It means a lot.